9th of December. Tinotenda President wedu Dr. Emerson Mnangagwa nemapolicies awo munyika muno, rural industrialization iri kusumukira zvakanyanya munomanika tichitarisana nenyaya dzemasmall grains, food security. Munoziva kunogowera kunopisa isingaiti hakurimi zvimwe zvinhu zvakatasana chipaki chichikuda zvakanaka, asi nguva nenguva zvazvichirimwa kuno masmall grains. Mai Dr. Emerson mai Dr. Auxilia Mnangagwa zvinovatenda zvikuru nekuti kubva mai pavaintrodusa nyaya yekuti tinofanira kudya upfu hwemasmall grains uye tinofanira kudya kwaidyiwa nevakuru vedu vakare, unosanganisirawo chikafu ichochi chinenge chiri chakabikwa zvazvo sechinyakare. Vanhu vese takufocasa on eating this which means that there is now high demand for small grains. Now kuwera ndoka unorimwa ndoka unowanika. Saka uchaona iwewe kuti with a project yakaita sei yaunzwa nekuda kweunyanzvi waPresident nestructure yerural industrialization, rural development 8.0, zvinoreva izvo kuti takutoita encourage people here in Gowera kuti vaite grow bigger fields, more and more of this product. And so now it has been highly commercialized. Pane mishina wataona pano muzvikayo zvataona pano pamusoro zvezvakugaya nepackaging iri pano munomatiri mukuratidza kuti production yavo yakakura ende ichakura because demand also is increasing. Iye zvino chiri kunyanya kufadza nekuti amai vedu Dr. Auxilia Mnangagwa vakatipa mbeu 2 tons dzavatipa dzemasmall grains dzatauya kuzovapa. Very happy with my developments at kuitika tichitungamirirwa nawaable leader Dr. Emerson Mnangagwa. Tiri kutarisana nenyaya rural industrialization, rural development nezuro takava nemufaro tiri pabambure school in Gowera. Pabambure school pane project iripo iri kusumudzirwa neNGO redu World Vision vakabatana nerural district council yedu, madzimambo edu necommunity. Pane project yekusvinwa kwemafuta anobva mumasunflower anobva munzungu vachisanganisirazve kugadzirwa kwedovi ine massive scale zvinova zvikupa pundutso kumafamilies ari panzvimbo iyoyo necommunity. Kurimwa kwenzungu kwabva kwawedzerwa zvichireva kuti zvakubata nekusumudzira mhuri dzese munharaunda iyoyo. Maprojects aya maprojects anofambirana nevision yapresident wedu, vision 2030, kurarama kwavanhu kwakanaka. Tichibva ipapo we moved on kumasasa center. Pane a big project where there is milling yemasmall grains, mhunga, zviyo nemapfunde. These are being milled at a massive scale. Vane a lot of stuff yakakohweya munzvimbo iyoyo yatakaona huge stocks dzavari kugaya ipapo, kuratidza kuti with just some more help it's going to be really what the tonic that we need for kuridzira nyaya dzemasmall grains. Kwatinotenda mai vedu Dr. Mnangagwa, mai the first lady Dr. Auxilia Mnangagwa ndivo vakauya nenyaya iyoyi yekuti ngatidye chikafu
chakare ngatidye sadza rana mhunga, mapfunde iwaya nezviyo zvinotipa upenyu urefu. In fact, we have been now telling people kuti sadza jena chikafu chemombe, and this is being done quite well and at a massive scale, very encouraging indeed. Kubhowera kumasasa takatosiya tatokurudzira mhuri dzese dziri koko nekuvapa mbeu yatakapiwa namai yemasmall grains iwaya kuti vachitorima at a massive scale, and we are going to help them get the market, because zvinhu zvavari kuprodusa ipapa hazvizvi zvekuti zvichada kungoti zvitengeswe mubhowera chete, zvakutoda kuti zviende kana kuma-airport. Tinofara president vari kuti pa-airport kwamutasa muno Manicaland, which is essentially cargo charged, and we are going to make sure these things are distributed the world over. Tichitolida by example. Nhasi tiri muno muchipinge muno tanga tiri kutarisana nenyaya devolution agenda yakaintroduced muno muZimbabwe, but kuya kwaita second republic yabva yaitwa revamped, and it's now moving at a pace which is very encouraging. Saka taita commission a bridge inonzi Jamwanda kwamahenye kwachief mahenye. This is a place it is quite remote, and many people would always find it difficult to access it, especially bridge risati rapo, because rakatsodziwa 2000 now rabva ragadzirwa nekanzuro yedu vachishandisa ma-devolution funds, vachishandawo pamwe chete ne1 or 2 stakeholders dziri around that area, and now the area is accessible all the way to Mozambique, and that's an area in tourist resorts are very important and very unique. Chilo Gorge, Negonare Show, and this is also giving our tourists access to those places. Saka tane mfaro wakakura zvikuru tichita open up that bridge to traffic. Tazoya pano paGoko School again vakasangana zvine dambudziko irori remadutu mupengo, vakadestroyerwa maclassrooms anga ari pano, vakava neproblem, but here we are. We have a classroom block, remember 4 classrooms that is put up here, very spectacular, and Rana enrollment, we've been told, has since increased, pass rate, Chikwira, Matichao, I think their morale, Chiboostwa, Education 5.0, ya President Vedu is being enhanced, Muno Maruzeva, and Chireva Vision 2030 is really a reality as we all gravitate towards Vision 2030.